Sister. You want what? Hi, sister. Mama, anzi metwasini omarapa. Ndaita transfer ndina mari yangu ndobva atondiverengera mari yandiverengera mari unonzi fake yani pandamutaiwa ndisikuidai one munhu achibhatiza ngaenda neutoba ndinobhatiza ngaenda pandamuti chindita se chindipa mari yangu ngandambata bhurugwa ndandipe mari yangu mbaakumisa mota ine ndomaada Taxi. tiende handisikuzive Ngekwe. Uyu unaere. Iyo mdala. Saka yo wampa mari. Uyu unaere. Transfer. That's uyu unaere. Nde mari. Unaere. 500 years. Nayo ukubvunzwa ka. Kana iwe unaere kana una. Unaere. Ausinaye. Namuze moto. Ayo. Sibese. Romazi. Hey, family. Zero piran Like a Hellcat.